Right, mhuri yeZimbabwe ikusangana kwatiri kuita zvekare pano paZirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munew one pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotsina on the notification bell kuitira patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa. Uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Mhuri yeZimbabwe, muzuva ranhasi ndine vhidhiyo ramadzibaba avo ramupostori uyo anga achitaura kwakabva mari yaSir Wicknell Chivhayo. Da kukusiyai muchiona vhidhiyo. Pedza kuona vhidhiyo, tazvaunofika kucomment section and ndati like this video, ndatiwanzei malikes. Zvinobatsiridza kuti ini ndirambe ndichikasika kudzoka fast fast nemanews updates. Kana kune munhu arikuda kuuyawo kuzoitwa interview for free, ane nyaya iri interesting, namba dzangu ndo dziri kubuda pascreen apo, dzinge dzakanzi Hatirare contact, ndo dzinge dzichibuda pascreen apo. Pakandibata apo, kana kuti wakafona, kana kuti wakandibata paWhatsApp, tinokwanisa kukurukura. Kana uda kuuya kunoku kumainterviews, tovada kurova interview, tobva taiposta futi panapa paHatirare 263. Aiwa, mahara kuitwa interview kana nenyaya iri interesting. Much love. Ana madzibaba, vakadii? Tiripo baba. Wakadii, Maringi. baba? Aiwa, kutaura chokwadi, ndiri munhu ari kuchiwa chinamato nekuchiona pamedia nezvachiri kuitwa, asi ndine mubvunzo semunhu wemughetto. Handidi kukunyeperai. Tine maspeculations atinenge tichiisa ekuti Sir Wicknell kutengera kwavari kuita motikari, imhiko dzavakaudzwa kun'anga dzavakaenda. Munongoziva mutauro yedu isusu kumaghetto kwatinenge tiri kutaura. Saka kusangana kwandaita nemi nhasi, ndine kakufara kandabva ndaita kuti pamwe mungandijekeserewo chokwadi sevanhu vanopinda same church. Alright, mubvunzo wenyu wakanaka. Saizvo tiri matunhu atiri ano aya, taikuzonamata, taizonamatira munhu ari kunze kwenyika uku, Netherland. Tine nyaya yatiri kunamata yakangofanana nesemubvunzo wabvunza kuna Sir Wicknell. Munhu iye watiri kunamatira mangwana anogona kufuma ave pachinhano chakafanana chaSir Wicknell. Saka taizonamatira munhu iyeye zvakafanana Sir Wicknell. Vakatanga kutonamatirwawo kubva vari pasi kusvika vari pavari, asi mukunamatirwa imomo zvinhu zvavo zvakasvika pakufamba zvakanaka. Zvafamba zvimwe zvakanaka, vakava nekutenda. Saka vari kutenda zvavakaitirwa naMwari wani, naMwari wavo. Asi mukutaura, vanhu vanotaura, kana mumusha chaimo ukaita motokari, vanhu vanotanga kutaura kuti akaromba, asi usina kuita sei, usina kuromba. Chauinacho. Usina chauinacho. Paunenge usina chauinacho, vanhu vataura nguri ndiye zvaunenge unacho chete muupenyu. Mwari akusimudza, vanhu vanotaura kuti ingochani, akazobata mishonga, akazodai. Saka Sir Wicknell Chivhayo vakabva kure neupenyu. Dzamara varopafadzwa naMwari, dzamara izvezvi vakupa vanhu michovha, varikuita sei, inyasha dzaMwari dzipi semuno tobva namatira izvezvi, todzika gomo tasati tinamata. Okay, ipapo ndiri kupanzwisisa, asi nhai varume vekuJohani Masowe Echishanu, minamato yenyu minamato rudzii inobva ita kuti munhu abva atengera nyika ya motikari vanhu vasina ukama naye? Nekuti handidi kukunyeperai, ndiri inini zvangu handifunge kuti ndokwanisa kunge ndiri ku Mirai munzwe ndikupindurei. Komanda, mataura mapedza. Izvozvo. Uyu murume ndabva naye kure uyu. Saka mhinduro yaataura ndanchinzwa, hapana paapotsa, nekuti pane patiri kubva. Tisingarase nyaya, inini ndoda kutaura chokwadi. Inini chokwadi chandoda kutaura ndechekuti baba anonzi Sir Wicknell vaiva ndinovaziva kubva kare. Ndifunga ndakambokutaurira nhoroondo yababa Wicknell pai. Ndizvozvo. Ndikuudza kuti baba mukomana uyu akabva kure. Ndizvozvo. Right, ini ndakanamata panonzi paMasasa Park, paMasasa Park pemurume akapiwa mota, ndifunga igore rapera, naSir Wicknell anonzi Eric, paMasasa Park apo, pana George Road apo. Ndizvo, inini murume anonzi Sir Wicknell ndakamuona nemaziso angu aya, ndakatombomisa ruoko. So ndizvo ka, handichagona kuziva kuti kangani Sir Wicknell ndakatanga kuvaona inini vachiita nyaya dzemasolar. Vakamboita dziye dzekuisa masolar, chichi, vachiisa masolar matowns, chichi. Ndizvo. Ndizvozvo. Ndakambokudza nyaya yacho. Izvozvo. Murume uye uya akanga asina chaainacho. Alright, regai nditi akanga ane pfuma, ndizvo. Ye, asi akanga asati paava nhasi. Baba Mwari anoropafadza. Da kukudzai madzibaba, mazvinzwa. Baba vai zvavari kuita, vari kutenda, ndizvo ka, kupa kwavari kuita mari nemotokari, vari kutenda mune zvavakaitirwa nemweya mutsvene muJohani Masowe Yechishanu, kwakanzi kupa kune mufaro kunokunda gamuchira. Gamuchira. Murume uye baba, regai ape vanhu. Murume uye regai ape vanhu mota, regai atangire vanhu dzimba, regai ape vanhu pfuma, nekuti ari kudzorera zvaakaitirwa nemweya mutsvene. Mazvinzwa ka? Saka vose regai vanhu vatuke pamwe nekushora. Nyaya yangu ini iri pakuti Wicknell regai ape vanhu. Okay, tiri ipapo, tingopedzewo kanyaya aka. Mari, upfumi hwekuJohani Masowe. Huri pamunhu one here kana kuti vamwe vari kutongoraramawo sana fombo nekuti handi kunyeperai ana madzibaba. E, chechi yedu iyi yeJohani Masowe ndiri kuichiva zvinhu zvandiri kuona zvichiitwa ikoko zvinhu zviri kundifadza. Mumusha munowanika anonzi breadwinner. Wazvinzwa? Sir Wicknell vai vai baba takamupiwa mumasowe ndizvo takamupiwa mumasowe. Sir Wicknell takaita sei? Tamupiwa mumasowe. Afanana nemwana mumwe chete ari mumusha madziva anotakura family yose mm. Mukaita nhamo ndiye anoziva kuti madyiwa vana vasingaende kuchikoro ndiye anoziva kuti vana vaenda kuchi mm -hmm. Saka baba murume weregai aramba achipa madzibaba upfumi mumasowe mubaba haasiri ega ane mari asi kune vamwe vanhu vakapiwa mari vane mwoyo mukukutu mm. Murume akaparidzwa akanzwa shoko rezwi akarinzwa ndosaka ari kugorei akagutira munamva baba baba murume mukuru Abraham baba murume murume uyo ane simba rega tivasiye aiwa hatidi kudya nguva baba tichatukwa tichashorwa asi murume ini baba zvandiri kutaura izvo panonzi pamasasa pake izvozvi izvi ndakambomuisa ruoko sewiki newayo vaienda kuchina mazuva iwayo kana asingakanganisi ndine murume anonzi Eric ndakanamata pamasasa pake ndakanamata ipapo ndakambomisa ruoko so murume uyo handisi kutaura ndichiganza kuda kwemweya mutsvene murume uyo anovimba nemweya baba murume uyo saka zvese saka vimbai nemweya madzibaba mugogundawo zvekutukwa nekushorwa kunzi azoita zvaka vanhu vasingamuzive vaya tiri kutaura nhoroondo komanda regai tirambe tichinamata regai tirambe tichinamata amheno ah, baba maita basa ha tichaona kuti toita sei tichazongojoinawo masangano dai matokasika baba dai makasika iri bho maita basa ana mazuva ah, ndatenda baba ndatenda ndatenda.